What's good, you guys? My name is Laura and welcome back to my YouTube channel. If you're new here, please welcome. So today I'm here with the trending story Nyaya One Bangwela. So One Bangwela was on an interview with DJ Ola and he was speaking about himself, but mostly about his relationship with his baby mama or with his ex-wife Moira Knight. Aitaura zvakadzama kana kuti zvakadzikadzika pamusoro peupenyu hwake, and also that's what people want to know. Vanhu toda nyaya dziri juicy, toda nyaya dzakangodaro dziri controversial. And he also spoke about Winky D, his beef with Winky D, kuti iri kumbofamba sei. So you guys, the first story that I'm going to address is I'm going to applaud Sekalas for manning up ndokunonzi kuita pachirume. Sekalas went on to explain what happened between him and Moira, kuti like things were rough. Accepta kuti pane akatadzira Moira when they were in a relationship. You know, men will never like be totally 100% faithful to women. So he admitted kuti he had some girlfriends when he was dating Moira Knight when they were married, and kuti anga ane mango maside chicks anga nawo. And then nyaya dzemafoni, he couldn't allow Moira Knight kuti abate foni yake. Saka ndo zvimwe zvenyaya dzakaita kuti vazoparadzana kana kuti ndo zvaikonzera maarguments akawanda. And also Moira Knight had some mamwe makuhwa aibva kune vanhu vachimutaurira kuti azona Sekalas ari pakati chazodidi. And then at the end of the day he admitted kuti akakanganisa, but nyaya yakanyonyo adressa achiramba inyaya yekunzi airova Moira Knight. He said kuti inini not that type of person, handisi munhu wekurova akadzi, and I'll never be that person who beats vakadzi. So on that story he cleared the rumors. And then DJ Ola, you know DJ Ola havambokusiyei makadaro, he went on to ask about the issue gay. Are you gay or you are not? Saka DJ Ola vakatoti papo vabvunza kuti uringoita ndikatozvisire. So Sekalas said kuti zvakaitika in between him and Moira Knight is between the two of them is Moira Knight is always a family since akamitra mwana, so he didn't want to go deeper. But panyaya iyoye ungochani explained kuti they were just being lovey-dovey kana muri murudo munoita zvinhu zvakawanda, so that when pakamboito kupfekerana masketi, uyu akapfeka hembe dzakalazi uyu bva apfeka hembe. Saka during maarguments nenyaya dzanga dzaitika, Moira Knight akatsvagawo zvakawanda zvekutaura pamusoro patawanda, since he knew kuti he was a celebrity, things like that were going to draw attention. Saka nyaya dzedzimwe dzaakaexplaina inyaya yeWinky D. And inini pa-analysis yangu yandakaita, I saw kuti Tawanda doesn't hate Winky D. Winky D and Tawanda are just working. Vanhu vari kungoshanda, and madhisa aya kana muchitoshandidzana antu, I just like what he did with Soldier Love. And also Tawanda seemed like a person who would really want to work with Winky D since they are in the same industry. Like he is that person wekuti like he takes entertainment for work, and then when it comes to my relationship he is not he doesn't mix the two. Saka vanhu vaiva vanengochizoti hey Sekalas Winky D zvazodai. It's just work, guys. It's not like Tawanda hates Winky D. So he explained even makurira akaita, like munhu akakudzwa kumbare Magaba, and I know that place Mbare Magaba. And he explained nyaya yekuzochinja from one school to another because anga ari munhu anga akura ane muskanzwa, and with where he was coming from zvinonzwisisika, because like the main issue that he was expelled from school yanga iri nyaya yemavulgar words, nyaya yekutuka, nyaya yekuzoba and stuff, and those things they happen around Mbare. So when you are raising your child in Mbare, you have to be very very careful, because some of the things that happen zvinoitika kugeto izvozvo zvinhu zvezvinhu zvinoitika kugeto, ndosaka tifana kuchenjerera vana vedu vatinokudza ava. It's not like everyone around the ghetto anokura akadaro, but isusu tinokurira kugeto, we are exposed to such things. Tine exposed
exposure yakawanda yekuti zvinhu zvakadaro zviitike kwatiri. So Tawanda explained kukura kwaakaita kuti akarerwawo ari at his mom's side because baba vake havana kumbobvira vagara namai vake, so most of his time vaichengetwa nagogo amai vamai. And yeah, him growing up was a bit rough, but yeah, he managed to make it in life, and now he's living a comfortable life with his musical career. And he went on to explain kuti when you're sick as a celebrity, people talk what they want, vanotaura zvakasiyana siyana, zvirwere unopiwa zvakasiyana siyana, but he's not kind of bothered with those nekutaura kwakadaro kunenge kuchiita vanhu, because he knows his status, he knows paari ipapo. And also I'm so glad that when I saw Tawanda yesterday, he looked much better. You guys can comment that vakaona life here, he looked much better. Zvikuratidza kuti ariku like health wise ariku improve, zvikuratidza kuti yeah, zviri kuita ariku nechishona tingati chiko arikupika, zvikuratidza kuti arikupika. And yeah, when we first saw him takatoshokekana kuti ndise colors watinoziva here, but he said that he's not willing to go back to that old Tawanda anga ari zijaindi. He's still going to maintain that body yanayo for now. So this is the story that I have that I had for Say Colors. And then to end up at the other story, tine story yana Nyati. The Nyatis planning something for Valentine. It seems as if Nyati adautengera mai Nyati Jaguar for Valentine, and this is going to be special, guys. Ndati pachafarwa pavale. Is it tomorrow or the day after tomorrow? Ansikuziva. Maybe tichatovhunduka munhu webhosva auya achiridza bhosva kuti ko Valentine nhasi. We don't really know kuti ndina kuswera mangwana, because I know it's a Friday, tomorrow is a Thursday, saka Valentine kuswera mangwana. Munhu webhosva ari fully booked, guys. Saka kana muchikwanisa kamukonza tondibhuka ini ndotoya ndichiridza zvangu pito, because like Zimbabwe yese yakatotarisira munhu webhosvo, saka bhuka ini pachine time ite fair price ndiuye ndichiridza pito nemavhale. Thank you so much, guys, for watching. Make sure you do like, comment and subscribe to my YouTube channel.